dai pasino Rex azongokosoro murume make dai nditori mukingdom mangu so ndichinakirwa ndivazi My dear sister, darling sister Kangu, the sweetest sister in the world. Exalto. Boy. Wakanakere sekuru nhasi kuti rwani ma-punchline nema-sweet words. That you better go one-on-one talk nehanzvadzi. Mature people. Because life is too short. Kana wakutodaro Rex ungatondirwadzisa. You know, izvezvi dai nditori namama vachitondibatsira, but right now I have no one to turn to. Kutoza mungatochema tagopa mariro. Ndandishungurudzira muzukuru wangu nestress. Watova mai iwe watokura. Anyway, so nyaya ndanyanyofambira zvangu. Uona kuti chi? Do you know remedy yekubvisa nhumbu? Nayo Rex, haundishure. Udoti nini nditi abortion manje? Sister nzika ndamboti muite mede. Kamuzukuru tochengeta. I was just asking for a friend. Nay baby. Kikuru vakatoti nditi abortion manje. Anoda unyepera mwana kana. Kochimondi ningirinawo kapondo. Andana mari. Wala ndambosvika. Handina mari Rex. Ndokukava. Handina mari. Kana ingeri nyaya mari dai watondiudza kudhara usati wapinda muno musatotanga kundiudza abortion ndokoda kutaura. Haundishure here wewe. Noninyora kumusana. Ayo get life sha buda muno. Ndakura zvidai. Tingabatsirane sei? Utsvaga wena. Imba iripo mukuda marooms mangani? Ndoda 2 rooms. 2 rooms, okay. Mhuri yenyu yakakura sei? Inini newife nekamudhoni kangu kadiki. Yeah. Munoita nezvei? Ndiri pastor. Muri pastor? Yeah, ndiri pastor. Imi mawaniko ya? Muri kutsvaga imba kana kuti pane zvimwe zvamakutsvaga? Yeah, ndikutsvaga 10 but still nangosangani zvakanaka nangoti ngari nangolaina. Ndaziya. Mundikwanire manzwa baba enyu? Serious. Zivai zvamafambira. Kana mafambira imba ingwete zvekufambira imba baba enyu. Ndo zvamakadzingirwa kwamaigara izvozvo. Muri kuona ngepanapa palodge panapa. Tibvireyoko. Short mapasta twemuno muZimbabwe ndo upasta wacho here iwowu. Handishurwe here nine tupasta twemuno muZimbabwe naimi. Ndiri pasta. Uri pasta wei iwe? Kanongopinda ngorupinda mbamako. Ndaona dora kavurika. Yes, babe. People wako ndiani? Wheels. Rex ari babe. Rex hapo. Roma pasi. Yeah. So vazaita zvakanaka. I came to see you. I came to see you. Empty-handed. Hautombofunga kana mwana wako? Empty-handed. Uri YouTube here no subscribe wewe. Inzonzo kanyaya pana. Mbuya vangu vakadzoka vai vandai kudza ndezvavo vaiti vanokwanisa kubvisa nhumbu iyi saka on Friday prepared. Iwana mbuya vako kana ndaisa mwana wangu pajana muchida kudya mwana wangu nemiwo futi What did she? Wazvinzwa. What did she? Wazvinzwa. Bani nokuuraya wanza. Kana mwana uyu ari mudumbu ari wangu ngavi wanza ngavi. I'm not even sure kuti mwana ari mudumbu ndewangu. I'm not here. Ukunzwa? I'm not here to negotiate with you. Full stop. Unizwa? Utere. You said Friday. Utere. Andubuya pana. Nokavura. Manje kukurikoterani. Norikoterani. Iwe.
Hi guys, I'm Stella. Yangu ya kamera yakadai. Ndakatanga kudana na Bruno when I was in high school. Bruno was a nice guy. But kumba kwedu, ndakandisingabvumidzwe kuti ndite zvevakomana. And then ndakazongomusiya. Last year, ndakasangana na Rex. Rex is a nice guy. Anondida, ndinomudawo. Tinotoita kunge Romeo na Juliet. But ndakazonzwa kuti Rex na Bruno mashamwari. Ndakutoshaya kuti ndoita sei. Vanhu vasingatauri kuti ndivanani zvinondibhowa fani. Makadizveni? Chiko makadiwa. Tirabatsireni. Kutsvagawo Rex. Rex ani? Handiziye senemi yake. Mwari chii chake? Ndiye musikana wake. Mukoma ndakuona imira ipapo. Vaenzire nyaya. Kurora ndiye Rex wacho. Ndiye. Wakuti munoona ndiani? Wada kutichatisa wakawasikana wekwamuzvitere. Yesu kwavaenzire nyaya vapinde. Aiwa ndidzikamire. Anyway, ndikupe space mutaurira ndiyaiwo. Uve kujoza matitsika kwakanaka. Ndauya. Wewe uzoite? Hey, don't try to babe me. Ndauya. Wakaenda kujoza kuti wakawirirana here izvozvo. Oya nhasi pana ungoti wauya uzoite. Ndauya na junior wako. Akuda kuda kundinyengera kunge dherira iwewe. Junior wechi? Atenda junior wako waida. Iwe unoda kundiona kunge tsaga handiti. Iyo, unoda kupinda uku. Don't try to test my kamfu kuzvinzo. Manje ndatouya. Unonyepa iyo. Unonyepa. I don't tolerate such nonsense. Iwe unonyepa. Andisekerere pambi. Unonyepa ndokaulaya. Baba eroba kwenyu. Andisekerere pambi bana. Depi kuita sei? Chibaba. Sianeni mani. Iwe baba. Papa la mani iwe.